Hi guys, hi, good afternoon guys, good afternoon people. How are you people? Good afternoon. Good afternoon people. Masquera say happy Sunday. Sunday you say guys, how is your Sunday today? Sunday you yakamira say zvanaso. Muri boyere guys, muri boyere. Guys, nanangoya kuti ndimbokeuchidza imbi jana. Zvinhu zviri important so, pane zvinhu zviri important so, zvikuda kuitika pamberi apo. But zvinhu izvi zviri important zvikuda kuitika izvi hazviitiki. Hazvisi kuzoitika. Iwo hausikona pakavharwa road. Muri kuenda so. Zvinhu zvazviitiki iwo usinawo ruoko rwako ipapo. Ruoko rwako runongofanirwa ruripo kuti zvinhu izvi zviitike guys. Anomaona tave muna 2023 guys, manje apa patikuenda kunovhota. Kuri kuenda kunovhotiwa guys. Makarejista kuvhota here? Makarejista kuvhota here guys? Because manje kuri kuenda kunovhotwa. Kuchinovhotwa guys, kuri kudiwawo vhoti yako iwe. Anditi kuri kudiwawo vhoti yako. Vakomana 100 tinoregister kuvhota. Let's go and register to vote. Inzwai munzwe guys. Isusu ndakutaura chokwadi chakakwana. Isusu vari kunze kwenyika, vasiri munyika, vasiri paground, vari kuna South Africa, Botswana, UK, Canada. Tisino lauda stereki. Makambozvona. Tino lauda stereki, but atiende kunovhota. Atiende kunoisa kunoregister kuvhota. But tisu number 1 kulauda. Anomaona, tino lauda zvokutodaro. But atiende kunovhota. Handizivi kuti tine chida kuti tivhoterwe nani guys. Tese toda kuti nyika yedu inake. Handiti toda kuendawo kumusha, toda kuti nyika yedu inake, toda kuti zvinhu zvitiitire. Vana vedu vakura vachizivawo Zimbabwe, vamwe vedu vakura vachizivawo zvakanaka zveZimbabwe, vaine mamemories akanakawo ekuti ndingamboendawo kumusha so ndikadai. Hazviitiki kana iwe usina kuregister kuvhota guys. Tinenge tichingolauda tiri kumashure uku. Vanomaona asi paground pachatoita. Vangani vedu vari kuZimbabwe vane data rekupinda pasocial media. Mukazviverenga compared to number iri pasocial media vashoma. Vanenge vaine data rekuti vapinde pasocial media apa vachiona zvese zvinenge zvichiitika vashoma. Vakawanda vanenge vari pasocial media apa unenge une wifi yemurungu, unenge une wifi yako kumba, because those things are affordable kunoko. Anomaona, they are very much affordable kunoko. So kuti wifi ive affordable kumunhu wese guys. Munhu wese anodawo kupinda kupota chipinda pasocial media kuti zvinhu zvese zvinake. Tikuchema nenyaya kuti magetsi kudai nditi iko zvino kuno kuSA tapa level 2, level 1, level 2. Meaning to say kuti magetsi achaenda semendero wanga achenda. Sokutaura kwavakaita. Anditi level 2 magetsi achaenda sekuenda kwanga chinda. Anditika kugadzisika kwezvimwe zvinhu vari kuti no, the problem vari kuzama by all means kuifixa, and that's why tapinda mu level 2. Zvokuti manje teke tapinda mu level 1 kunenge kusisina load shedding. Saka tichidawo kuti iwo unotodawo kuti kana kaenda kumusha unoona magetsi aripo. Antiona magetsi anonzi anoindawo hatirambi kuti hazvibuildiki zvinhu izvi overnight guys. Ndochokwadi hazvigadzirika overnight, but zvichatora nguva. But kutora nguva unenge uchionawo change kutoti at least magetsi anzi aenda, tapiwa 3 hours dzekuti magetsi aenda kuZimbabwe, and 3 hours padzakwana zvechokwadi magetsi abva adzoka. Munoona kuti muno muSouth Africa muri very accurate and punctual sei nenyaya dzezvinhu zvanotaura. Vakataura kuti magetsi 2 hours adarikidzi 2 hours. Zvinhu zvatitoshuvirawo kuti zviitike izvozvo. Anomaona, but hazviitike kana tichingoti lauda tiri kuno kuSouth Africa, tichingolauda tiri kuBotswana, tichingolauda tiri kuNigeria, tichingolauda tiri kuUK. Zvinodawo kuti iwewe paground you register to vote. Anomaona, register to vote. Andimazviona kana waregister kuvhota woenda kunovhota guys. Andi muri kunzwa tingangoramba sei yekuti hanzi nyika inovakwa nevayo ichokwadi. Tingangozviramba ndikada kudii, but it's very true guys. Who's going to vote for us? Isusu tisi varidzi venyika. If we don't go and vote, who's going to vote for us? Ndena chavaka nyika, not the only way we can vaka that nyika is kunovhota. And who's going to build that nyika if we don't go and vote? Nyika inovakwa nevayo vanove iwe neni. And tinoregister kuvhota.
tichida tisingadi nyika yedu vakwane vene vayo. Vene venyika ndiva nani? Ndiwe nemi. Ndisiwa newe nyika. Saka just to register kungoenda kunoregister kuvota handizivi kuti pakamira sei. Kana une mukana wekuenda kunoregister kuvota, please just go and register to vote. Handiti just go and register to vote. Handisi kuziva kuti hazvisi kuita here kuti guys epapa itsvaka na transport. Nokuti muSouth Africa munomu mune zimba guys, mune vanhu vakawanda muno muSouth Africa munomu. Animaona makawanda muno muSouth Africa. Nezvaigona guys paita kana mabhazi, bhazi rinotangira kana mabhazi tangira kana Cape Town. Animaona atangira Cape Town kwachiuya achikumba vanhu murodhi, vanhu vozonzi mirai pakati, vanhu vomira, mabhazi akaiswa murodhi, vachitogwa kusvika muJoburg, urosvika roenda kuZimbabwe. Rimwe rotangirawo muJoburg, animaona richienda kuZimbabwe. Rimwe rotangira kuPolokwane, vachienda kungotakura vanhu kuenda kunovhota. Amunoti munopaona sei papo guys? Amunoti munopaona sei? Dei paita mabhazi ekuti tinokwanisa kuita access, vanhu vanokwanisa access to mabhazi kuti vakwire mabhazi vaende kumusha kunovhota. Amen. Kuti tikwanisa kuti zvinhu zvedu zvifambe, because mamwe manaka if we don't do that, amen. Tiri varidzi veZimbabwe tese guys, tese tiri varidzi venyika iya. Tese we are the owners of that country. Andimona tinotoida zvokutodaro nyika yedu, but kuti tikwanisa kunyatsotaura zvenyika yedu tinyatso kusununguka guys, handitika hande tinovhota pakaita mabhazi. Handiziviwo kuti hakunawo here mbinga zvatinogara tichema kuti kuZimbabwe tine mbinga dzedu zvokuti dzinogona kutiitira kuti even makambani ari kumuranwa nemamwe marudzi, so tinogona kungotora mbinga dzedu dzikatiranira makambani aya vakatoemploya vanhu zvikatodii, zvinogona kutoita guys. Mbinga mukangobatanidza kuti vanhu vatakurwe, because vanhu vakaona nichema nenyaya dzekuti hatina mari dzemabhasi, vanochema nenyaya yekuti hatina mari dzemabhasi. Saka tiri kukumbirawo guys kuti kana zvaigona vanhu vatakurwe, handitika vaende kunovhota. Kukabva 2 mabhazi kuCape Town, animaona, kukabva 2 mabhazi muJoburg, kukabva 2 mabhazi kuPolokwane, vanhu vanoenda kunovhota guys. Vanoenda kumusha vakanovhota vakanodzoka. Ngativakei nyika yedu guys. We are the only people who are responsible for the whatever that is going to happen kunyika kwedu. We are the very people who are responsible. We are not going to shift any blame to anyone if we don't go and vote. Let's just go and do the right thing, that is voting. Amalungelo wethu ukuthi sihambe siyovota. It's your right. It's our right to go and vote. Kwete kutingo lauda guys, chingo lauda nekungo popota ndapinda mushedi. I don't think kuti camera ndapinda mushedi shumres, saka it could be the shed. Anoona azvibetsera chingo lauda anoona pasina hanzina patience mbinga dzacho ndedzezanu manje. Iyo zanu yacho ngaitumire mabhasi, iyo zanu yacho ngaitumire mabhasi, vanhu vaende novhota. Ko chakaipa chii kuti zanu itumire mabhasi? Chakaipa chii kuti zanu itumire mabhasi? Handiti kuita free and fair elections. Vanongoisa mabhasi, pane vanhu vachatovhoterawo zanu, vanotodawo zanu iyoyo. Kuti vamwe vachavhoterawo mamwe maopposition party, vanodawo maopposition party. Handiti idzo mbinga dzezanu ngadzitumire mabhasi, vanhu vaende kunovhota. Havangaziva kuti mukuru da kuvhote gwani. Hapana, anenge achiziva. Kwai bangwana ni comrade mele. Hello comrade. Muri sei ma comrade? How are you comrade? Muri sei ma comrade? Saka ngatiite izvozvo guys, hande tinoregister kuvhota. Anzi anenge achidzoka. Ndosati tiri kuzama kutaura clarity kuti pakaiswa mabhazi anoenda nevanhu obviously nekudzoka nevanhu. Boka zvekuti bhazi rikana nevanhu vanodzoka nei, vanhu vari kuchema kuti havana mari. Saka bhazi rikatakura vanhu roenda nevanhu rodzoka nevanhu. Ati ndizvo. Roenda nevanhu rodzoka nevanhu. Vanhu voenda kunovhota vodzoka. Timboitawo chinhu wani chakanaka chaiko pano munyika medu. Just to have free and fair elections. Anoona, free and fair elections.
Saka guys nyaya kungolauda tichingopenga tichingofamba nemapeji tichingofamba nemapeji tichingopenga. Makambona team isusu riri kudiaspora every page tinge chingonovavira vanhu varipo tichingonopengera vanhu varipo. But what are we doing also? Did you register to vote? Did you register to vote? Makaregister here kuvota. Pa social media panoizi munoiwanza. Tinoiwanza singaiti. But takaregister here kuvota. Kana tiri kurega vanhu vari paground ndivo vari kutitira zvese. Come on guys, let's go and register to vote guys. Hande tinoregister kuvota guys. Pafair. Hande tinoregister kuvota tivote. Handiti ndofunga vazhinji venyu mukuzviziva kuti June ari kuuya. Mukuzviziva. June is coming. Whereby tinenge takutinhwa semombe kumanikidzwa kuenda kumusha usingadi. Anomaona? Tinenge takumanikidzwa kuenda kumusha usingadi. June ari kusvika manje so tinenge tamuna June. Anomaona? Hatizivi kuti ramangwana redu rakamira sei. Handei guys, I'm sure pakaita mbinga vemabhazi vanotagwa nawo guys. Vanotodawo mari hakuna basa pakati apa kwakanyarara tizi. Vanopuwa mari rize nebhusha izvo kuenda nevanhu kunovhota nekuregister kuvhota nekudzoka. Tozozviona pamafotsi paya. So guys, let's do the right thing guys. Hande tiregister kuvhota. Kana mukasavhota ndokutaurirai. Ticharamba takangomira panzvimbo imwe chete kana even kutoita worse for the next years. Ticharamba takangomira panzvimbo imwe chete. Anomaona? Ticharamba tichingoita noise sina basa. Noise itsindo sina basa. Let's take an initiative guys. Let's go and vote. Right. The other thing is padiaries mangwana vakadzi vese vari padiaries. Mukadzi wese anonzi mudiaries ari pano. Tikuti 2023 unoyuka. No to George Tank. Guys. 2023 no to George Tank. Tikuti 2023 unoshu. Nemusi weMonday tina personal fitness trainer. Antika fitness trainer nenga aripo neMonday kuseni na 6 pano padiaries. Anenge ari panapa antika fitness trainer wechikadzi. Achikutrainisa muri kwamuri koko. Let's be fit guys. Senge team rimu SIS acha munodya yayaka. Maspatlo makota yaya munomiroverera yayaka. Tukuita matumbu guys singatomboitine mazi achaya. Mazikota yaya starch sadza madira sadza maZimbabwe so. Tiri vana ku Zimbabwe guys vana vanga Mugabe. Masadza atinodya so. Hey, starch. Aunwa kuti hoye bodo. Saka fitness personal trainer ari kuuya fitness trainer anenge aripo mangwana. Mangwana na 6 makuseni egega changa aripo. Anditika makuseni egega chita ma exercises tiri kuti in the comfort of our own homes. Anditi tichitiswa saka iwewe make sure makuseni wamuka wabaya wotasa Facebook ngikiri notification yako wopfeka chishoti chako kana skin tight chako wopfeka amene zvaunopfeka zvokuita ndi uri kumba ikokoko. We want to sweat guys. Tiri kumba uri kubasa kwauri kokoko vari kuita zvitora those 30 minutes dzokuti uite ngikiri tichiita ma squats tichiita ma sit ups tichiuraya dumbu tichiita ngikiri akasiyana siyana ma exercise akasiyana siyana antika tichiitiswa nomumwe munhu uchiwa zvogwadza usa give up nokuti uri kumba pana munhu ari kukuona. Shingirira panenge zvichiitwa, tevedzera. Anomaona? Tevedzera. Chero usina dumbu asi that body needs to be fit. Hazvino kuti kana usina dumbu uri fit sha. Kana usina dumbu hazvino kuti uri fit sha. Unogona kuona flat tummy but uri mbodza. Anomaona? Uri mbodza chaicha mbodza kuti zibhodzi rako rinenge richiti mbweshu rakarembwesheka. Antimaona? Asi uri slender wakadaro. Joina fitness guys. Ndogara nchikuziva kuti gym haiondesi. Amene vane that yekuti gym inoondesa vanhu kuti vanoiwana kupi. Gym haiondesi. Gym is meant for you to be fit. It's meant for the fitness of your body. Kuti uve fit. Mukona zvakaita inini so, Comrade Melly. Mukona zvakaita Comrade so. Comrade vana ndiri munhu akatosimba, bonzo rangu rakatosimba kudai so guys. Asi pa fitness hausundi guys. Munozvona ne fitness yangu nemakore angu hazvitombo hamutobvumi guys. Fitness yangu nemakore angu hazvitobvumirani andinayo because nditori fit zvokudaro. Kuda kutokudzai. Ndiri fit zvokudaro.
ivaita 5:30 andipa time ya6 nditori fiti zvokudaro zvokuti ndikatomira ndikati ngatimhanye murodhum kana tingande tinokwira goma apa unosara wakamira ndichitoenda ende ndichitoenda kwete zvokuti ndichitocheuka ndakumirira ndakumberi uko kuti kosha haufa wasara. That's how fit I am. Nditori fit musanditorere pasi nekuchembera kukuku andimona. Saka by gymming zvirwere zvakawanda zvimwe zvinoshifta zvinotiza, especially guys kana makuenda kuma 40 and above. Kune zvirwere zvakawanda antika zvinofarira kuataka mazera kubva pa 40 zvichikwira. Ndo panotinyangira zvigwere zvana high blood zvakawanda zvotaka kunyangira muvanhu ipapapa, arthritis emakumbo ndo pazvotaka kunyangira muvanhu ipapapa, zvigwere zvakawanda zvemabhonzo zvotaka kunyangira pamakore panongoti 40 zvichikwira kudai, so zvigwere zvotanga kuda kunyangira muvanhu. Saka iwe usazvitendera kuti utange wamirira kuti uite arthritis kana kuti high blood kuti uzonomhanya kana kuti uzoita exercise. Start now. Zvishaise mukana zvirwere izvi, zvishaise mukana zvirwere izvi animaona, zvishaise door. Umire uite fitness, work out nebody yako, sweat a lot animaona. Ndaswera zvangu vhiyelwa swera sei. So guys, mangwana kubva mangwana Monday na 6 makuseni tinenge tina madzimai vanenge vachitisa fitness pano animaona. So kune vari kuenda nesu kuHaiti kuDurban anditi musafunga kuti kana muna SIS MELLY musano relax muchiti kwa tiri kuhomahani munhu ndichakumutsai makuseni na 5 o'clock chinomhanya mujecha kubichi andika. Saka moya makagadzirira moya netumataiti twenyu because ndichakumanyisai. Hamunga muri vanadiki ma30 zimi isatojaira kuti everyday 5 o'clock ndomuka makuseni ndakananga kujima ndatojaira ndakarwadziwa because ndambozorora 2 months pandatanga zvikatodarika animaona. Saka vari kuenda kuHaiti kuDurban uko nesu kuchamanyiwa mubichi, tichamanya mubichi anditika tichamanya mubichi. Zuro unoyu waigona kukwira gomo uchigona kutakura mugomo uchigona kudii uchikwira gomo iko zvino zvakada kuti ukwire gomo wakada kutakura mugomo musana unotanga kurwadza zera age ndo panotanga kudaiti kutageta zvirwere. Unotonzwa musana kuti wadairira, musana wakudairira yowe kani zvawanga usingaiti yowe ukada kuti usimuke maiwe kana musana chitika maiwe kani musana wangu andimaona kungogara wakaneta. No kwaiti kunoenda kunomanyiwa mujecha tinonomanya anovazviona. Saka guys, ngatigadzisei body yedu, usabvume kuchembera iwe usati wada, iva fit, ita fit. Vana vadiki mazano vanenge variko mukaota sana diki variko mazano vari kubatwa nezvirwere zvevanhu vakuru, vari kubatwa nezvirwere zvevanhu vakuru. Vana vadiki unoona mwana mudiki achiti ndakatobatwa high blood, ndakatobatwa sugar, ndakatobatwa mabhonzo arthritis. Iwe une 33 years wapinda sei pa high blood? Muri kuona kurembedzeka. Hanzi nenda kabata kamera right, tichakumbira mu South African ndiye anotibatira kamera chimanya nesu. Wese ndingabva kuJoburg kana kuti kuDurban kunotomanyiwa animaona, kunotomanyiwa. Kana uchida kuslima hauslimi negym guys, unoslima nezvaunodya. Zvaunodya ndo zvinoita kuti uslime. Ukabva kugym nhasi chero ukaweka out 5 hours uri mugym ukabuda ukauya ukanzoti ukagarira mukondo wako isadza anditika hanzi phone overheating, it will be automatically closed in 20 seconds. Why Facebook is causing your phone to overheat? Ko Facebook seko mchita my phone edaite overheat. Zviri kufamba seko. Happy Mother's Day my husband BMK. How are you?